assignment inonetsa pacheko zviro zvachona pane kutamba tongoshinga chikoro ichi tiani zvaundifonera zvodisturba nchiita zvechikoro handitomboudi zveni munondifonera nchiita chikoro ndamuwachisa tatso wadii bo shamwari tomboona hangu movie shamwari ndikuona firimu riya but shamwari bhando rangu rapera ndisati ndaisa rimwe rachona ndisati ndadownloada rimwe rachona pati 2 nepati 3 assignment shamwari hakuna kana assignment yandakaita ini shamwari hakuna chikoro chiri kuvhurwa wangu kuverenga ina handisi kuverenga handisi kana kutombobata bhuku bhuku rendogoribatire chikoro hachivhurwi shamwari nekuda kwekorona siyana nawo mabhuku hatomborina kana basa ende chikoro chacho hakuna kana chinotombovhurwa apa pane nhamba randiri kumhanya naro mazano wakarehwa iri nhamba rafideo riya rekuti hanzi ndasuwa bhawa hanzi chikoro pane pati yatofarira hanzi chikoro ipapo hanzi chikoro chakuvhura ipapo akandigonera ivavo chikoro chegovhurura hakuna kana chikoro chavari ina handitombobati bhuku handina kana basa naro bhuku tokozozviona pazvotangira ipapo chikoro zvakatovharana zviya shamwari saka iwoma inzai ndiri kuda kuti uite ndoda kuti chidownloada pati 2 nepati 3 zvepafirimu riyari haini dhata rangu rapera rapera dhata saka ndiitire assignment haina kana basa shamwari zvechikoro izvi hakutorinaona nenyaya yecovid ende kutobata bhuku mukoro uno shamwari hapatomborana basa rekubata bhuku hayo ngobata bhuku rei siyana naro bhuku harina kana basa rose iri bho wangu download uzondisendera kana ndichasvika padeni pako ina handina kana basa nebhuku wangu bhuku harina kana basa bo chakaura samwe tiri kuverenga iwo uri kuita basa rekuita zvisina basa ndezvako izvo tondidisturba chikoro changu panapa tondifonera rako bhando nderekushandisa kudownloada mafirimu ini rangu ndorishandisa kuita assignment yangu ita chikoro izvo lockdown yechii kana wakapusa rega kuita chikoro ndezvako izvo toita hangu pedzisa assignment yangu yandiri kuita nerangu bhando nderekushanda kuita zvechikoro kwete kudownloada mafirimu